Former MP wekuNorton avo vanotwa Vatemba Mliswa vobuda vachitaura pamusoro penyaya yekusungwa kana kuti yekudzvanyirirwa kuri kuitwa Mike Chimombe naMoses Mpofu. Tasangana zvekare paKulen TV channel yenyu. Kana uchangosvika panapa, gara walike this video. Kana usati wasubscribe, wobva wasubscribe wojoina this family patinopanana nhau nezvimwe zvese zvinonga zvichiitika. Tiri kuziva tese nyaya yana Mike Chimombe nana Moses Mpofu yaya yekusungwa kwavakaitwa. Nyaya yakanetsa zvisingaite zvizhinji zvakaitika pamusoro penyaya iyoyo. So vanhu vazhinji vakatotaura vakati kusungwa kuitwa varume ava inotoratidza kuti ipunishment inenge ichibva kune vakuru vacho, sekuziva kwamunongozviita kuti pakangolikiswa maaudios zvegore riya aya aibudiswa achinzi paitaurwa matenders emari dzekuzeki, ndipo pakabva pangosungwa varume ivavo. Saka kubva ipapo vanhu vakataura zvakasiyana siyana. Nhasi ndo patiri kuzoona Vatemba Mliswa vari kuti I didn't want to comment on the Chimombe and Mpofu case, but the latest revelation is that the case will be broadcasted live has confirmed my suspicions that there is third hand behind the case is more political than legal, as all vestiges of the latter have fallen away. Ndo mashoko akarubuda ari kutaurwa naVatemba Mliswa kuti nyaya iyoyo yevarume ivavo payakatoitika, inini zvangu ndakandisadi kutaura nezvazvo, ndakanga ndakangonyararo chingoto dzingoro nyaya, asi nyaya payakutaurwa kunzi nyaya iyi ngaibroadcastwe live nyika yese ichiona matongerwo ari kuitwa varume ivavo, ndo parutaura kuti kubva ipapo ndakabva ndatoona kuti inyaya ine chekuita nezvematongerwe enyika. Zvinhu zvokuti kana zviri kunzi zvine chekuita nematongerwe enyika, varume ava vanenge vachida kuitwa vanhu veexample, kuti kune vamwe vanhu vazhinji vekuti vanenge vachiziva imwewo information or something. Saka kunenge kuruda kunyatsoratidzana kuti ukazongozviitawo unenge wakunyatsoziva kuti kune vakazomboda kuzviita vakazonzwai kana kunzwaiso. Ndo nyaya iri panapa mudariro yeZimbabwe yandangoti ndiwe nayo ndakakubatira ndichikuzivisai nyaya iyo iri kukomentwawo naVatemba Mliswa avo vaimbova MP wekuNorton vakazodyiwa zvavo nemwana waTsvangirai. Saka ndangoti ndidarike nepanapa ndichikuzivisai nyaya sezvatinongogara tichingoita mazuva ese, kusazivawo kuti imimi muri yeZimbabwe nyaya iyi makaitarisawo iyi payave yana Mike Chimombe nekukomentwa kwairi kuitwa naTemba Mliswa kudai so iyi pari kunzi tiri kuona kuti pane yamo political than zvimwe zvese. Munoionawo sei? Tell me what you think in the comment section.